Zita rangu ndinonzi Richard Ndikabau. Ndinoshanda kunyaradzo. Ndaka joina nyaradzo 2003 zvinoreva kuti iko zvinezvi pari zvino ndane 19 years. Ini semuchairi webhazi munyaradzo ndinofarira basa rangu zvakanyanya. Chinoshanda nevanhu vanenge vafirwa. Ndinoedzawo nepandinogona kuti ndivakamfuti nokuti rufu mutemo wamwari. Haudziiswi kana Mwari ati munhu ada munhu wake. Saka ndinoedza kuvaudzawo kuti zvinoitika nenguva yaMwari. Naizvozvo semuchairi webhazi kudaro, ndinokurudzira vanhu kuti dini wajoina mapolisi kunyaradzo. Nokuti zvinorerutsa dambudziko kana kufirwa kwasvika mumba.